I welcome you all. May the good Lord bless you. Our scripture reading this morning is coming from the book of Esther chapter 4. Esther chapter 4 from verse 12. Esther chapter 4 from verse 12. Esther chapter 4 from verse 12. And I'll read. When Esther's words were reported to Mordecai, she sent back this answer. Do not think that because you are in the king's house, you alone of all the Jews will accept. For if you remain silent at this time, relief and deliverance for the Jews will rise from another place, but you and your father's family will perish. And who knows but that you have come to royal position for such a time as this. I'll repeat this statement. And who knows but that you have come to royal position for such time as this. Then Esther sent this reply to Mordecai. Go gather together all the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat and drink for 3 days and 3 nights. I and my maids will fast as you do. Then this is done. When this is done, I will go to the king, even though it is against the law. And if I perish, I perish. So Mordecai went away and carried out all of Esther's instructions. On the 3rd day, that's Esther chapter 5 now. On the 3rd day, Esther put on her royal robes and stood in the inner court of the palace in front of the king's hall. The king was sitting on the royal throne in the hall facing the entrance. When he saw Queen Esther standing in the court, he was pleased with her, held out to her the gold scepter that was in his hand. So Esther approached and touched the tip of the scepter. Then the king asked, "What is it, Queen Esther? What is your request? Even up to half of the kingdom, it will be given to you." Father, we thank you. We bless your name, we honor you. Speak to us this morning. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Mukoma Makungwa, may the good Lord bless you. Pagadiko Patrick, Marewagitire Nyasha, thank you so much for tuning in. I'm so happy to see you online. God bless you, God bless you, God bless you. Mighty Tichiweshe, a blessed morning to you. God bless you. Sister Ndai Pritikat Sunday, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. My brother that attend Pedzisi, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. My Roshan, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwana na nama zangu. I welcome you all. May the good Lord bless you. Nyaya ndinayo mangwana na nasi. Nde kumira panjimbo. Being in the right place. Being in the right place. Pano paita now. Vana veIsraeri vari muexile. Kune murume amukira the whole clan of Israel. Unonzi Haman. Haman was fighting Mordecai. But ndokubva asvitsa fight yake pamalevels ekuti he wanted to do away with all the Jews. Asi nekuda kwekurongeka nenyasha dzaMwari, Esther was already put in position in the palace. Akava queen. Kureva kuti Mwari vakaita foresee prophetically, Mwari vanoziva. Vakabva vatora Queen Esther vakamisa mu position of authority, position of honor. Vachiziva kuti they will rise a man who will fight the Jews, the people of God. But dambudziko rakaitika kuna Queen Esther now, mu palace, mu marriage yake, mu relationship yake na mambo, manga masimuka a challenge. Mambo vanga vati handidi kuona kana munhu pamberi peuso wangu. Wese anongouya in my presence
asina kusumwa kana kudanwa anofa. So at that time Haman ndokubva aronga a plan to deal with the Jews, achiziva kuti mupalace Esther agone kundomirira vanhu nekuti mambo asida kuona chero munhu chero mukadzi chero ani. Idecree yanga yaiswa namambo. So kunoku Haman uri kunetsa naMordecai waronga a plan to execute, to kill all the Jews. But Mordecai ndokubva atumira shoko kuna Esther. Shoko rakataurwa naMordecai ndo shoko randidena kuti ndigone kushumira scripture yekuti unoziva here kuti ukanyarara panguva yakadai, if you don't stand for your people, for the Jews, help rubatsiro runogona kubva from somewhere. Unoziva here kuti Mwari vakakuisa panzvimbo iyoyo nechikonzero chine chekuita nenguva yatava. You were put in that place, in that position, for a time such as this. Tine zvinhu hama dzangu zvatakatreata, zvatakabata sekunge zvinogadziriswa when we pray about it. I love prayer, I respect prayer, but hepano pane nyaya. Prayer is not the master key. Prayer is one of the keys, and the prayer is communication. Uye mu prayer God reveal things to you. Kurati zvinoda kuitwa zvinofanirwa kuitwa. You don't substitute action by praying. I will repeat. You don't substitute action by praying. Zvaunofanirwa kuita, unofanirwa kuita. Paunofanirwa kunyengetera, unofanirwa kunyengetera. Haugone kusubstitute action by praying. In other words, paunopinda in prayer, God reveals to you what you are supposed to do. It reminds me time yemurumonon's Elijah. Elisha arikutuma munhu kuratidza towards the sea. That's 1 Kings chapter 17. Ati I can hear abundance of rain, ndokubva apfugama achinyengetera. But ari muprayer kunyengetera, there was a man, his servant, running. Aimhanya kundotarisa towards the sea achidzoka. The prophet was praying, yet the servant was running to check what was happening on the ground. Kusvika muranda akadzoka akati, I've seen something rising from the sea like a man's fist. Ndopakasumuka Elisha from the prayer. Kureva kuti he was praying, but kune action yaitika. So a combination, prayer and action. There are times that people will substitute action and they will choose to pray for a certain thing. Yet kuti chichocho chimanifeste chizadzikiswe chinoda action. In prayer, God will reveal to you what you are supposed to do. In prayer, unowana instruction. In prayer, unowana revelation. In prayer, unenge uri pa dialogue uchinzwa uchichaka kuda kuziva nekunzwa pfungwa yaMwari. So there are times that you pray to God. White prayer, you don't hear anything in terms of answer. But you come across somebody who talk to you in a way I was praying concerning this matter, and this man or this woman arikuita sekunga arikupindura, arikundipa mhinduro pazvinhu zvandichinamatirira kana kuchema pamberi paMwari. So there are times that God will answer your prayer through the mouth of somebody speaking to you. Okana kuti unogona kunzwa munhu achitaura like Gideon akaenda kukembi yemaMidiani akanzwa vachitaura ndokubva zvamusimbisa akabva aziva kuti zvanani chinamata ndichitaura naMwari, this is the way and this is the answer. Hapasipo pari nyaya, but nyaya ndinayo nhasi ndeyekuti Queen Esther, mambokadzi Esther, anga akaiswa mu position of authority naMwari for the sake yekuti agone kuzobatsira hama dzake kana zvinhu zvasvika pazvinenge zvaoma sekudaro. Saka Mordecai, by revelation, prophetically, by the wisdom of God, unotsiura nekudza Esther kuti ukanyarara, help will come from somewhere. Izvo zvinongoreva kuti Mwari wedu haapererwe. God can trust you with a responsibility. God can trust you maybe with finances. God can trust you maybe to be a voice, to be a preacher. But if you ignore and you don't do the assignment given to you,
sabu yemunhu haishaike. It's an honor, it's a privilege for God to use you. Why? Because he can use anyone. Neimwe nguva Mwari vakataura vari pagwenzi, Moses akanzwa kutaura kwaMwari from the burning bush. Neimwe nguva Mwari vakataura vari pagwenzi. Vanhu variko but Mwari vakasarudza kutaura vari pagwenzi. Neimwe nguva muprofita akagara padhongi achiita nharo nekutaura kwaMwari. Mwari vakapa dhongi the power of speech. You know the story of Balaam and Balak from the book of Numbers. Mwari vakapa dhongi the ability to see and the ability to talk. Neimwe nguva vaJudha vauya kuna Jesu vakati, nyararidza vanhu ava vari kuita noise kudii. Jesu ndokubva apindura achiti, ava vakanyarara, even the stones can rise up and praise God. Statement iyo yemadimikira anongoreva kuti kana vanhu vakanyarara vakapiwa mazwi nemukana wokurumbidza Mwari, vakanyarara vakasazviita, Mwari haangapererwe. Unogona kureiza chausingatarisire, munhu wausingatarisire, wausingafungidzire, over uplay the same role in a better way than zvawaifanira kunge uchiita. So it's a privilege, it's an honor for God to put you in position and trust you with the responsibility. It's a privilege, it's an honor for God to make you a voice, to be a preacher, to be an evangelist, or to be in a position of authority. It's a privilege. Mukana, inyasha idzodzo. God can use the ravens to feed the prophet if the people in the community are not ready to handle the responsibility. That can also lead to blessing. You remember the story of Elijah. Aigara mubako achifidwa nemakunguo. Azvireve kuti nyika yanga isisina vanhu, kwasara makunguo naprofeti. No, people were there. But there are times yekuti people will focus on their own matters and ignore the things of God. But God will never ignore his own. Mwari avarasikirwe avatadze kuendla nyaya dzavo. It's an honor, it's a privilege for God to trust you to be part and parcel of the blessing, nekuva responsible enough. I'll give you this understanding. Tine zvatinofungidzira kuti zvinoberekwa muprayer, yet zvinongoberekwa muresponsibility, muwisdom kana knowledge, waziva zvekuita. Ndofunga we are all aware, tese tinonzwa munhu achiti, dai Mwari andiwanira nyasha, ndaona vazukuru vevazukuru vangu, kana ndaona vana vevana vangu. Ichokwadi, nyasha dziriko dzelong life. But hepano pane nyaya, that one, statement yekuti ndichada kuona vazukuru vevazukuru vangu, secret hombe iripo besides praying. Praying is good, kuti uwanirwe nyasha dzekurarama nguva refu. But the privilege yekuti uone vazukuru vevazukuru vako, secret hombe pairi, is to marry early. I'll repeat. Ukada kuona vana vevana vako, une pfungwa iwe, kuti ndakura Mwari nafuna ndiwanira nyasha ndione vana vevana vangu. Ukanonoka kuroora, wahinda that request iwewe pachako. Men can be hindrance to the answer yaari kuda kuti Mwari vamupe. Men can be a blockage. If he lacks wisdom or understanding, men can be a blockage to the request yaaita kuna Mwari. You know, I love jokes. There was a time, pane clip yakambo tenderedza so. Yandaitaura pamusoro peexample yekubhaba. Sometimes patine some jokes, people just love the joke, but waita miss kuti yaida kuedza kuinterpreta chi. Ndaimbotaura nemwe nguva ndikati kana munhu akaenda kubhaba, anogera wacho the baba ndiye anobvunza munhu auya kuzogerwa kuti uri kuda hairstyle ipi ndikugere sei. But kana munhu aine mhanza, pama hairstyles acho ane limitation. The only way yaangawane help from the barber kugerwa musoro wese zuda kana kuti baravara. Which means kana une mhanza, une limitation, your request haina kurambwa, but musoro wako unorwa ne request yako.
kana uchida kugerwa more iwe uine mhanza pese pasisina bvudzi apa, your choice haisi valid because une mhanza. So men can be a blockage to the prayer request yaari kuita kuti Mwari ndiitirei. Ichokwadi ndimwari weminana, but just imagine waenda kubaba woti ndigerei muoko une mhanza, although you believe kuti Mwari ndimwari wemamiracles, but unotoziva kuti I am a blockage. Zvandiri zvacho, it's a blockage to the request yandiri kuita. Men can be a blockage ku request yaanochema kuti Mwari ndiitirei. So kune zvinowanikwa muprayer, kugoita zvinowanikwa muwisdom nekuacta uye nekuziva your responsibility nekuita the right action. Wanamata kuti ndipei Mwari, mudzimai wekuroora wanamata kuti Mwari ndipei murume anondiroora. Spiritually favor yadururwa pauri, but the physical part and the physical way belongs to you to connect to the blessing yawakapiwa spiritually, which means mu society, mu community, mu nzvimbo yaunogara, you can't pray for somebody to marry you and spend the whole year in your house without going out, because you need to interact. So pane zvimwe zvatinofungidzira kuti zviri mu prayer line, mu prayer circle, but zvakavigwa mu wisdom, mu action. Esther audzwa naMordecai kuti ukanyarara Mwari vanoraise help from somewhere. Shoko iro rakamuvhundutsa. Ndofunga akabva aziva kuti Mwari havapererwi. Ukaona Mwari vakutrust with something, take that opportunity, that privilege so serious. Why? Because if favor, God can use anyone. Position ya uripo nekuda kwenyasha dza Mwari. Position ya it's all by the grace of God. Ukafungidza kuti it's because you are beautiful, there are people who are more beautiful than you. Ukafunga kuti because you are intelligent, there are people more intelligent than you. Ukafungidzira kuti ameno zhizva unogona, there are people who are better than you in that position. But the same Mwari vakutendera kuva in that position, that's the grace of God. So every position, ndaimbotaura nevamwe neimwe nguva munhu achiti inyaya kuti vamwe tinenge takarongeka, vamwe tinenge takati fundei. Ndikati your research is very poor. There are people vakarongeka, vakangwara, vakafunda kukudarika, but vasina kutrustwa neposition yauri naMwari. Zvekuti ukaita research yako uchaona kuti kune vanhu vanokukunda zvaunoita and they are not employed. Kune vanhu vari intelligent kudarika iwewe, they are not employed. Kune vanhu maybe vari more beautiful than you and they are not married. Bible note the race is not to the swift, nor the battle to the strong, but time and chance are given to all. Tinoita zvekupiwa hama dzangu, time and chance are given to all. The race is not to the swift. That's Muparinga 9 verse 11. Ecclesiastes 9 verse 11. The race is not to the swift, nor the battle to the strong, but time and chance are given to all. But yapano pane nyaya, ukasazvidiscover nekuzviziva, you abuse the opportunity and you lose the favor. So Mordecai ari kuudza Esther kuti unoziva mwana wamai, position yauri yanga isiri maringe the beauty, hongo wakanaka, but position yauri Mwari vakaitira purpose, a reason for you to save the people of God. Who knows? You were made queen, you were put in such position for such a time as this. Kurati Mwari vakaita foresee a challenge against the people of God. Ndokubva vapa favor kuna Esther, a foreigner. Vanhu vakapambwa vari mu exile, a foreigner. Akava a queen, akakwikwidza nema-citizens emunyika imomo, akakwikwidza nemhandara dzenyika imomo, akakwikwidza nevanga vakanaka munyika imomo.
and she came out number 1. Akawana favor pamberi pamambo. But that favor yanga iri connected to responsibility. Chichachengeta imwe ropafadzo nefavor muupenyu hwako haisi prayer. When you act responsibly. When you act responsibly. When you act responsibly. Tine zvinhu zvekuti munhu anogona kuchema kuti ko Mwari havasi kundirangarira 1, Mwari havasi kundiona 1, munhu otenda muprayer. But kune zvisingachengetwe neprayer zvinongochengetwa nekuti you are responsible enough. Uri muposition ende uri kuziva kuti sei Mwari akakuisa muposition iyoyo, and we are acting according to the reason sei Mwari vakakuisa ipapo, and automatically you will be protected. Unochengetedzwa, unoropafadzwa naMwari, ukamira munzvimbo, ukava responsible enough. People of God, hear me very well. Esther akaudza Mordecai kuti chiendai munotsanya, ini nevasikana vangu kuno kuti chatsanya, ndichanomira pamberi pamambo. If I perish, I perish. End of the story. Esther haana kuparara. Esther wakawanirwa favor, akapiwa opportunity namambo kuti taura zvaunoda, even half of the empire I can give you. Zvinoita sekunge praying and fasting zvakaplay a major role kuti awanirwe favor. Gamba, she was already favored by God to be in that position. So prayer and fasting yakangoita unlock changa chiri hidden mahari kuti agone kuwana mukana wokutaura namambo, nokuti mambo mazuva yanga asikadi kutaura nemunhu. But chakatanga chaitika inyasha dzaakapiwa dzekuiswa muposition. So iye paakada responsibility to stand on the gap for the Jews, akati if I perish, I perish. Paakaita that vow kuti ndaakunomira pamberi pamambo, ndaakuita responsible enough. Favor was granted. I'm not saying kutsanya kwa kusina basa, but I'm saying zvakataura Mordecai ndizvo zvakadena favor paakaita follow. Mordecai akati dai waiziva kuti wakaiswa muposition nekuda kwenguva yakadai hawainyarara. So kureva kuti iye paakanzwisisa kuti sei ndakaitwa Queen Esther, I need to stand for my people. Already the heavens were opened. Favor was released. Haigona kuurawa. Iye paakati if I perish, I perish. She was not going to perish. Why? Nokuti anga akuita chikonzero sei Mwari vakamisa in that position. People have prayed, vachishamisika kuti sei ma-answers haasi kuuya paprayer. Gamba, in prayer, God will release information, knowledge or instruction so that you must know what to do. Kuziva zvaunofanirwa kuita. So pane zvaunofanirwa kuita, zvaunofanirwa kuziva. Ukazviita izvozvo, it's more than prayer. Doing what you are supposed to do zvinoreleasa favor muupenyu hwako. Sei uri panzvimbo yauri, sei uri muposition yauri, hakuna here aigona kupinda panzvimbo iyo. Ndaimbotaura nemwe nguva ndichiparidza kustraight kuti unoona here kuti muposition yauri zvichida kubasa, uchifungidzira kuti mamwe ndiwe wega wakapenga unogona. Ukanzi wafa, replacement hainetse. Ukanzi wadzingwa, replacement hainetse. Ukanzi waba, replacement hainetse. Kampani haisizostruggle kuzotambudzika kuti ndingabva, saka tingawane kupi mumwe. Kune vakawanda vakatomirira that position. Sa ukaziva kuti uri position iyoyo by grace, act responsibly for God to protect you and bless you. Muwanano chaimo muchiseparata pane vakatomirira, muchingoseparata pane vakatomirira. Because there are times ekuti kana used uchinakidzwa neposition yauri,
warelaxa, you can easily forget kuti pane nyasha dziripo, although ndakangwara, although ndine ma-connections, although ndakadi, but there is grace. Nokuti I've seen people who are connected to great people vasina kwavakaenda. Connections are not enough pakashaika the grace of God. Uza kune munhu wokutaka kutsanangura kuti with so and so we are friends, so and so we are connected, and you look at his life or her life, you begin to wonder, it can be true, but pane chinenge chichishaikwa. Hama dzangu, blessing is when you know why you say uri panzvimbo iyoyo and act responsibly, and you see that God releasing great favor upon your life. Esther anga atone challenge mumba make. Mambo vanga vatoti handidi kuona anyone in my presence. But chakaita kuti Esther azoenda mupresence ya mambo abate a golden scepter ye grace. Inauye kuti she was standing for others, not for herself. Esther paari kutsanya onomira pamberi pamambo. Haasi kuzviita for the sake yekuti ari kuda kuwana favor from the king. Ari kuzviita so that awane opportunity yekuzobatsira hama dzake vari under a threat kubva kuna Haman. So paaka acta responsibly, paakaita stand in position, favor was granted to her. She was allowed to come into the presence of the king because she was now acting responsibly. Zvinongondidzora, but the Lord is prayer, but not our Father who art in heaven. Baba ledu, Baba ledu. Kureva kuti prayer, model ye prayer inongoticha kuti being selfish is not of God. Being selfish is not of God. Kuva ni mweya wechindini wekungoti me, I, is not of God. Our Father, Baba vedu. Kureva kuti ndiri kutobvuma kuti ndi baba vedu inini nevamwe vanhu. Handisi kuti baba langu, asi kuti ndi baba vedu. Whether munhu anopinda kuchechi kwenyu apinde kuchechi kwenyu, but chingoziva kuti Mwari ndi baba vedu. Nani vamwe tinogona kusazivana, asi azviite kuti baba varege kuziva vana vavo. I always give people this example kuti ndakambogara kukweko. Kana ndakaita umwe mwana kukweko, ndikazoya kuHarare, ndikabvunzwa ini kuti ndine vana vangani, ndinogona kuti 4. Asi vana vangu vakabvunzwa kuti mumhuri menyu muri vangani, vanogona kuti 3. Inhauye kuti vana vanogona kusazivana, asi hazvigone kuti baba vasazive vana vavo. Same with Elijah. Anoti Mwari, ndini ndega muprofita wenyu ndasara. Mwari ndokubva vamuzivisa kuti kwete, variko vasina kupfugamira Bhaari, vatori mumapako vari kufidwa naObhedhaya. So there are times yekuti isusu maybe mind yedu tine mablinkers meso yedu yekuti we see people wekuchechi kwedu tofungidzira kuti ndo vanhu vaMwari. We see people mucommunity kwedu tofunga kuti ndo chete vanhu vaMwari. Mwari ane vana vakawanda vanomunamata. Dambudziko vana havazivane, asi baba vanoziva vana vavo. Esther chakaita kuti abatirwe a golden scepter of grace, of favor na mambo. Iyo mambo vanga vata ndidi kuona munhu mberi kwangu. She was now acting responsibly for the sake of the people of God, for the sake of brethren, for the sake of the Jews. Why? Nokuti Mordecai is a mature man. Ndiye akamumenta, ndiye akamudzidzisa, ndiye akamuudza kuti position yauri hauna kuiswa kuti ungova munhu anongoenjoya kuti ndaa Queen Esther. Truly you can enjoy life as a queen, but you must know there is a responsibility attached to your higher position. Ukaignore responsibility iyoyo, the game is over. God can use anyone. God can bring help to his people through another channel. But kana Mwari vakushanda neimwe channel, vaignore iwewe. When God ignores you, when the blessing and the favor of God no longer flows through you,
you perish. Pane nguva yekuti we relax, we forget kuti sei Mwari vakanditendera kuva this privilege pakuita izvi. Ukasava responsible enough, ukasatakura responsibility, ukapedzisira wakungoenjoya blessing nefavor zviri pauri usina a mind towards others, very soon you experience kuti when God will choose to use somebody, you will perish. Mwari vakasakushandisa as a channel, flow of blessing, favor zvikamiswa kuflowa nepauri, you are doomed. So for the continuation of the flow of favor, could it flow through you, act responsibly. I've seen God doing this in my life. Pandinonzwa the burden to win souls, the burden to go out in the streets, marenki, mabhazi, tichinoparidza. I feel relief in me, and it ushers me into a new dimension of blessing. Pandino acta responsibly, maringe the gift that God has deposited in me, I always come across another level of blessing. Esther, chiri kuita kuti mambo vabate golden scepter, vamuti come, what's your request? Even half empire I can give you. That was a great opportunity. Mukana wekuti hana kubvira ambouwana mumarriage yake, wekunzi nemurume wake namambo ndogona kukupa kana half kingdom. Remember, she's a foreigner. But mambo wasvika pavanofarisa vakati ndinogona kutokupa half kingdom, taura kuti unodei. Zvabva papi, she was now standing for others. Ndo pari kuwana a greater blessing than paaingova Queen Esther standing for herself. Mwari vakaziva kuti ruda kudiridza garden rakakura, vanowedzera the supply of water inopfuura nepauri as a hosepipe, as a channel, kuti ugone kudiridza garden rakakura. The greater the vision, the greater the provision. The greater the vision, the greater the provision. Kana vision yakakura, ikuwa responsible nokuita zvakanaka muimba yaMwari, kuvanhu vaMwari, muupenyu hwevanhu, the Lord will empower you in a bigger and greater dimension. Mwari vakaona demand iripo, vanogadzisa the supply iri kuuya nekwauri. Esther awana mukana wana sina kubvira ambowana upenyu hwake even arorwa namambo. She was Queen Esther, yes. She was in the palace, yes. Achidya zvaanoda, upenyu hwakanaka ari imomo. But musi waakafunga kuti I need to fast for the people of God who are in trouble, ndo paakanzi namambo, just come and tell me what you want. Even half of my kingdom I can give you. Paakamira mu responsibility, akanzi even half of my kingdom I can give you. What a great honor, what a great opportunity, what a great favor. Iri kuya nekuti kudii, ane a tip yaapiwa na Mordecai. Don't ignore to stand for your people in such a time. Nekuda kwekuti you were made queen for such a time. Esther chapter 4, verse 14. For if you remain silent at this time, relief and deliverance of the Jews will rise from another place. Mashoko yawo anotyisa. Ukaziva nekuanzwisa anotyisa. Kuti Mwari vane mumwe munhu wavanogona kushandisa in my place when I ignore the responsibility. Statement hiyo inotyisa. That God can raise somebody if I can ignore to be responsible enough to carry the assignment
yavakadeposita mandiri. So I need to guard this calling, this gift jealously, to treat this gift and this calling with jealousy. Kuziva kuti it's an honor, it's a great privilege to be an evangelist, to minister to people. It's an honor, it's a privilege. I see burden. This assignment inofanwa kundipa joy. Why? Because if I ignore, God can even raise stones in my place. Jesu paanoti nyangwe matombo anogona kumurumbidza, ari kungoti there is always a way Mwari avanogona kuita kana munhu aresista to be used by God. People of God, hear me very well. Mordecai is a mentor, is an elder. Ari mentor Queen Esther. Esther, she's in position, but she's not aware. Kuti Mwari vakazviita nechikonzero. I don't know whom I'm talking to. Une position yauri. Yekuti dzimwe nguva waingorelaxa uchingoti zvinongoitika, unoziva kana wakangwara, zvinongoitika kana une maconnections, zvinongoitika kana uchidai uchigona izvo hazvina kungoitika nje. You were made queen for such a time as this. So nguva yako ukasaiziva, mwaka ukasauziva, mukana ukasauziva, kuti sei Mwari vakaita sekunge vakavavarira inini, vakandiropafadza, vakandisa muposition. Is it for me to enjoy? Ndongofara ndonakiridzwa zvopera. Kana there are people somewhere somehow who are crying, and when God looks at me as queen, I am the answer to those people. Munoziva here kuti mhinduro yemunhu nhamo yemunhu yekutanga, man was lonely. Mwari ndokubva vatsvaga kuti mubatsiri, vakashayiwa kumwe kwese kusvika vamupa Eve. Munhu akafara, akarova epoem, bone of my bone, flesh of my flesh. Kureva kuti answer yakaunzwa kunhamo yemunhu wekutanga naMwari, kuunzwa kwemunhu muupenyu hwake. You are somebody's answer. In your position, uri mhinduro kuupenyu hwumwe munhu. Ukaziva kuti uri mhinduro kuupenyu hwumwe munhu, ukamira on that gap, you touch the golden scepter. That golden scepter, chimbo iyo yegold, represents grace, favor, opportunity to come into the presence of the king. And in our times, that golden scepter can also resemble a financial breakthrough when you stand on the gap for the sake of others in your position. Mwari vanokutendera kusangana nezvinobatika zvakanaka zveupenyu, nokuti vanoziva kuti kana zvabatwa newe, somewhere somehow, somebody somewhere will benefit. Uchaziva nekutenda Mwari nekuda kwekuti iwe une zvakanaka zvaitika. There are people kuti Mwari vakatarisa avaone munhu, vanoona vanhu. So Mwari kana achidhila nevanhu ivavo, aadhile nemunhu, ari kudhila nevanhu pamunhu. Mwari vakaona Abrahamu, vari kuona marudzi. So pese Mwari pavanodhila naAbrahamu, vari kudhila nemagenerations. So zvasiyana nekuti Mwari vari kudhila newe as individual. But ukava responsible enough, Mwari nyangwe vachidhila newe, vanenge vachidhila nevanhu kwete nemunhu. Be at that level yekuti Mwari vakakuona, vanoona vanhu. So zvichemo zvine vanhu, matambudziko ane vanhu, Mwari vakaona iwewe, vanoona a channel, a vessel yavanogona kushanda nayo. So there are times yekuti things will come your way, blessings will come your way. Zvaunofanira kungoziva wega kuti izvi hazvina kuuya for my sake, but zvauya through me for other people's sake. There was a time, ndichiparidza pana first, I don't know when was it, maybe 2018 or so, 2018 or 2017, I was preaching, and a certain man was passing by.